Makaona mama vakura ini pandakarohwa namama ini maidzi dzokoro dzesewa dzese ndakarohwa panapa pamusha mama zvezvo kuti mosuka muchisiya siya zvinhu zvakadai kubika no problem naiwe kubika ndomuroda kuti undiudze kuti wakapiwa nani mvume yekuposta zvinhu zvemba pangu paTikTok Wona video datu gwari dzivita. Mupona zvinoita uyu. Mupona mainini andidi kuti ndiradze ma true colors angu. Pana apa pandakarohwa. Autauri uchindinongedzera isina kunondiroora instaska. Autauri uchindinongedzera ma posters. Aiwa sense. Kana ushikamba mani mara anofanira kundiradza kuti nai mai guru mami mara. Aikona ndiposta pa TikTok uchenda nepasi pembedha uchiti hey the hygiene let me teach you hygiene. Yeah it's not supposed to be like this. Aiwa kana ndinongedzera aundinongedzere ndatitaurire munhu nyanya paTikTok adelete aiwa ungamboite anonzi manji mavlog ako neni motitadzisa kuuya kumaholidays every time tinokozikama kuti vana varoora kwamashumba kana vauya vanouya vachigwa vachitukana muya kuzogwira panapa makadi kubva magwa kwamunogara pano ndazvonera pano ndakatogara umu ndikutoona ningiri yangu imi ndatindedziseiwo avana kamajiwo apa pamuzoti Satani ari pakati pedu muchingonongeredzerana mune proof here mune proof pakati pevanhu Satani proof vanhu vanochkorana vatakatarisa madinotaura chokwadi musaitonge musiri kuzviziva amunondiudza nezvevidhiyo here uyazongoitawo hake dzungu rekuposta sa munhu ridzi wevidhiyo ndiani ndo akatora maiguru